Claim irikuti. Order. Benjamin uyaupindure nyaya yenyu yokutema huni ngoro dzinoita 2. Huni nyoro mumusha wakamufanichia Ruzhowa. Atingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply. Tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi. Takatendeka sa job uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers, masters in security fence, barbed wire, game fence, mesh wire, razor wire and fence making machines, supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. Benjamin, nyawe wainzwa ere rutaurwe. Wakati maoni kwa machoro. Amini kwa mfanishi. Ngore mbiri. Right. Iwo ni rudzi. Simisazi. Unozo watu waipara mosha ere poete. Wakabatwa nani? Akabatwa nani? Ndinda kambata. All right. Ma ndizo zvongoro mbiri idzo. Ingoro mbiri wa. Mosha yako nebvuma. Mosha ndine bvuma ichi. All right. Judgment yosha. Unemvunzo. Unemvunzo kuti chi? Ishe panda tema manga muri. Muno ndimambo abana amadhisha ari kudenga. Muno muna mambo Tema manga muri mutu. mani. Manga ndarati kona gogo. Gogo vani. Panichia. Gogo vacho ndive kwa panichia. Manga muri matundu enda yavo. Muna sabhuku ere mufanichia muno? Sabhuku mufanichia ambo auya alifera. Oh. Zvisinei. Unozviziva here kuti hapana munhu ane mvumo yekutema muti zvisina permission yasabhuku? Iwe sabhuku vacho vakangobvumidza chete vanenge vachitopara mhosva. Kongo ichi ndinozviziva. Asi gogo vacho ndakavabvunza. Vakati kuti mataura nasabhuku here. Ivo vakati hongu ndataura navo. Asi sabhuku pavakazouya vakataura kuti gogo vainyira. Saka nyaya iripo ndekuti ndiwe wakabatwa uine huni uyezve ndiwe wakabatwa uchipara mhosva. Kana gogo vachiimba newe vachakubhadhara. One tripod. Yeah, 2 times. Zaenda upi huni Benjamin? Uninda Sei mombe. temera gogo. Mombe. Anile kutema muti mombe. Temeri ngachora chi. Isi kutenga wotu suguru wake. Temera huni. Wajibisa mitenge jifunga minda yao. Alright. Gogo wakavana kuya? Avana kuya vakastroke. Vakastroka? Mupurisa akasunga akaubata ngore dzari kuti Ndindiva. uru zvari kutaurwa ichokwadi here kuti gogo vake vane dambudziko ende uyezve paakatema miti yacho akatema mudhundu. Miti yanga dzahunde dzakakura dzakaita sei? Zakadai nawo iripo ndekuti sabhuku auya akati inyaya ndikuno kuimirirai nekuti handina kutaurirwa vape samunhu ndo vandatopa samunhu. Okay. Asambu yake vakastroka? Vakastroka, ndakazonzwa kuti vakastroka. Wakanzwa here kana kuti wakavaona? Zvokuona vari kure asi vachifamba zvavo mbichana ndobva vanzi vakastroka. Vane makore mangani? Zvokuma 86. Pamusoro changamira. Panapa pasvika Councillor Sandi. Ndobva asikotaura kuti nauye kwamatsororo mukasikuona amai vacho munonzwa tsitsi nezvavari. Mukomana akanga atoita chido chokuti abatsire ambuya vake. Saka ndakachikumbira kuti mutarisiwo nhau yedare. Inhau yakauya kunokuda asi moitarisisa kuti yakamira sei. Mukomana akanga aida kuti abatsire ambuya vake vakastroka. Ndiwo nhau yandataura naSandi panzaka nechinapa. Yeah, but changamire pamusoro
Next time tinoda kuti makansela kana vachinge vachiuya kunoka avauye vachitaura nemipanzi kana vachiziva kuti zvavari kutaura ichokwadi vanogara pabhenja anga ana appointment saka angoti kutaura mukomana Kennedy ndandazosiya kuti achitaura naye ndiri kunyora iwe chitaura yeah ndikansela anoda kupinda yake ari kusanda anoda kupinda nawo iri kumambo ndekuti masamona yamaviri ndakasvobata mumwe achitema pakadara ndobva ndasvobata kuti mumwe achitema pakadara inhau iyi yapidigurwa mamira yakaita chaishayo yapidigurwa papinda kansela yaita zvokupidigurwa asi mamira yakaita chaishayo ndekuti sabhuku atouya pano asandundudzwa kudzokerwa naye zvokuti panotone rimwe samoni riripo nepamabhuku apa riri kurambidzwa kuti ripinda nani nokuti ndashedzwa panze apa inini ndikanzi uya nesamoni rako ndikaenda ndikatora samoni panapa naiye kansela uya ndikaenda ndikamuratidza samoni riye saka nauyu ndikutona kuti samoni ratopetwa riripo pabhuku apa hatisi kuziva kuti zvichafamba sei zvakanaka alright okay zvatakuita mhosva yakaparwa mhosva yakaita sei zvayakaparwa mhosva pane gwara procedure kana neni saka muchinzwa nitaura kuti kune nhau yemazunde mumusha wega wega masabhuku ndichada muve nemazunde yekubetsera vakuru masenior citizens vachembere vasingagone kuzvibetsera asi hatitange kuzoipara kuya takahwanda mukupara mhosva chinoitika ndechekuti kansela pakutadza kuziva procedure yake yokuuya nayo ndiye achabhadhara mbudzi nhatu muri kupanzwisa panhau iyi yakwenda kuna kansela ndiye achabhadhara akundikana kutevera procedure isisu tichaenda totarisawo amai ava toona kuti vangabetserwe sei mucommunity handiti mupurisa saka pajudgment ero C4 Councillor Sunday, although he is not yet official. Yes. Masambo maviri pane rimwe riri kwava vasati vapinda nderani ramai vacho vari kuti ari kumbiririra amai vari kuti amai vekumatsoro pane machembere mangana pane machembere mairi nyaya idzi mbiri iyi kesi yakamira yoga pane imwe iri yekuti apa ndakabata musi umwe chete nguva imwe chete vanhu vaviri vakasiyana iwe unoita basa rei ukona uri nherera uri chengetawo pamba pani iwe unonzi Benjamin Matsororo kai unogara nani wakasara uchengetwa nani todaidza asabhuku yavauye pano vanoti iwe nherera iwe uchengetwa naatete iwe uyatoda simudza ruoko uda kutaura taura tinzi mwana mukomo wakashaya nyaya yekutaura chokwadi ndisamona ndakumudara mukomana yakawanikwa chitemo but akanga aenda kunopagungu chibaba chekuti vakwanise kurarama ndokuti wakati kuzvinoona ngova wadzokera mukuru usina na chinhu chetibatsirawo dunhu otema ondisirongo imwe chete otase utakura unotoere vanhu ndokuenda vakaita kuuo saka ndovakabatwa panyaya dzavo dzitori mbiro yakabatwa ari kwake yakabatwa ari kwake vanhu vakatosiyana saka nyaya yake imwe chete ine kaindi iwe unoita zvichimukwenyu aindorarama nekurima unorarama nekurima saka munotadza kuchengeta mubhuru hama dzevakomana wauya nayo kukoti kopa kurarama chirima chii unorarama uchirima chii andorima chibava
Alright, zvakanaka. But now nyaya tangachida kuona rimwe salmon racho ranzi rapetwa ndiro ratiri kuda kuona. Pamusoro baba garai toda kuona salmon rimwe ranzi rapetwa. Right. Uyu tomita sei? Mam Benjamin. Uyu Benjamin nhau yake ndeyekuti riri kupi tsvagai salmon iri tema miti imhosva. Akunopanzwa zvairi mhosva zvataurwa kuti kansela salmon iro auya kuzotaura kuvhara mhosva yakapangwa. Inini ndiri kuti miti ichengetedzwe. Kansela kana ane nhau yekuti chengetedze vanhu nevakwegura anouya nenzira kwayo, kwete kuuya sembabva mudare. Iye ane ofisi yake yaanotonga, ini ndine ofisi yangu yandinotonga. Ndikaenda kunopindira uko ndiye ndiri kukanganisa, nokuti imakanselazi mamwe vakaenda vari kutaurira vanhu kuti enda anotema miti chero zvisirizvo. Saka hatidi vanhu vanofa vanouya nemurawo usiriwo munzvimbo nenzvimbo ine murawo wamene. Saka ndataura kuti chembere mbiri idzi ndichada kuona kuti zvikurarama sei. Iye kansela kana achigona kuvachengetawo ngaachengetewo nerutivi, kwete kuti auye kuzoti mhosva haina kuparwa, iyo yakaparwa. Handi munopanzwisisa procedure ndikunyora yose for mama. Saka macases ai2. Saka inda anchifunga kuti pamacases 2 one person are involved defeating the cause of justice. Yes, defeating the cause of justice. So kana tadaro isusu tikaonekwa tichifaila kupa judgment iri appropriate, mangwana everyone achauya pana achitaura ndatema honda, nokuti makansela achazvinzwa kuti no Sunday akauya akasvikoita bail out vanhu. And masamonza ari kumonywa atichaziva kuti aenda kupi, one wachitariwana rimwe racho hatisuga. Ngauye kune mhosva yake ndiye defeating the cause of justice. Yes. Nokuti ndasvika pakutaura kuti inini mada undisvibisa zita rangu. Inini mashandiro angu ka ari sitireti mada undisvibisa. Ndatorwa endeleno nendisasirungu iyo. Salmon renyu rimwe racho riri kupi? Salmon yacho ari kupi? Zvakanaka. Saka mambo mati kansela ndiye achabhadhara mbudzi mbiri. Kansela ndiye anoyakudzoti mudare. Mbudzi? Nhatu. Vati nhatu. Mbudzi nhatu. Alright. Yako Benjamin yapera. Iri ndiro rachine rimwe rachine. Pasara 1 racho. Asi iye Benjamin ndiye anonyorwa pasara so that uyo kansela afuna kuziva mhosva yake. Yabva. Andinopaona. Kansela anofana kuita sei? Yes. Anofana kuzopiwa special approach. Ada kuti tisofu. Yeah, Alright, give me a case. Zvakanaka.